vazhinji vai. Asi regai nditi variko vakaenda, asi zvavari kunobata hazvisi zvebasa raMwari. Kumisangano vanowanikwapo. Kana riri basa raMwari pachechi vanenge varipo. Kana kuri kupi kwese vanenge varipo. Asi chenjerai kuzorohwa nesurprise kuti pakupedzisira Jesu ari kuti asi vazhinji vekutanga pazvinhu zvaMwari vachava vekupedzisira, zvichida pamwe nekuda kwechinhu chimwe chete chamakatadza kuisa pamberi paMwari, chamakatadza kushanda, chamuri kukoniwa kuti muzadzise. Jesu ari kuti iye asi vazhinji vokutanga vachave vekupedzisira, zvikanzi ndokupedzisira vachave vekutanga. Church of Christ.